2030 basi pasine mhandu ndonyaya ndati nditange nekugadzirisa nekuti pane vasiri kunzwisisa ndokumbirawo nzeve dzenyu patanga tisati taenda kuconference yekubulawayo kune vanhu vaita slogan yekuti 2030 VaMnangagwa vanenge vachipo kana kuti VaMnangagwa vanenge vachitonga. Kune vamwe vanga vasingade kuita slogan iyoyo nekuti vanga vasingabvumirani nazvo. Ndo democracy yemusangano nokuti kwakusina chaiti sunda tiine position 1. Saka wanga usingasungirwe kuita slogan iyoyo kana wanga usingade. Achange ari makuwerere ku the official opening of Sekuru Kanengo's bar Chisecha kuchange kune vaimbi vakasiyana-siyana vanosanganisira makingwazi, segono nakapfupi, zvekunwa, zvekuputa, zvekugocha nezvekudyira zvese zvichange zviripo kubva musi wa 24, 25 na 26 December 2024 kutanga na 2 p.m. masikati tiupungwe venue mukumbura Chisecha Dande border post kupinda mahara. Uyai tipemberere kisimusi tiri pamwe chete tichiti makorokoto kuna Sekuru Kanengo. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwane munu wese, chitubu chakavenekwa, chikaongororwa na namashkokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunu akaita kunge iwewe ndo saka rupana pamuswara nasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asikana wangu wagara uri mugari wepanapa dango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, panapa ndine mashoko andinawo abva kuna vaSupa Mandiwanzira vachitsanangura kuti aiwa slogan ye2030 yaimbosungisa, but ezvinezvi ya official because maprovince ese akabvumirana nazvo. Mawana ndonyaya ndiri kufamba nayo zvamanje sezvamunoziva ndofamba nedingindira rekuti umbowo handitaure nyaya yandisina kuda sei yandisingazive, handitaure nyaya yandisina umbowo nayo. Saka ndida kuti ndikuratidze video panapa mozvionera mega kuti zviri kumbonyazofamba sei uye zvakamira sei kuchi kuzano PF uko. Mawani chaiwo. Saka ndisingatambise nguva ndikuti kana une bhizimusi ravo naro rada kushambadzirwa ndibate, namba dzangu ndo dziri paskrini idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame namba ipapo toita sei tofambira nyaya dzacho. Pane mamwe mawani futi andakambotaura ende ndichauya nawo panapa. Nyaya yacho ndiri kuifambira mawani. Saka gara wasubscriber nekuti pane hombe yakavhurwa naSekuru Kanengo yandikuda kuzokuratidzai panapa muzuva ranhasi handitika. Saka make sure you subscribe and hit the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Right, ndisingapedze nguva rega tinzwe mashoko ava Supa hanzi chiSupa Mandiwanzira boys dzangu. Sokomarinzwa 2030 basi pasine mhandu ndonyaya ndati nditange nekugadzirisa nekuti pane vasiri kunzwisisa ndokumbirawo nzeve dzenyu patanga tisati taenda kuconference yekubulawayo kune vanhu vaita slogan
yekuti 2030 VaMnangagwa vanenge vachipo kana kuti VaMnangagwa vanenge vachitonga. Kune vamwe vanga vasingade kuita slogan iyoyo nekuti vanga vasingabvumirani nazvo. Ndo democracy yemusangano nokuti kwakusina chaiti sunda tiine position 1. Saka wanga usingasungirwe kuita slogan iyoyo kana wanga usingade. Waisungirwa kuita slogan iyoyo kana wanga uchida. Asi takazoenda kumusangano weZANU-PF weconference nezvinhu zvamakatuma vatungamiri venyu nazvo. Chimwe chezvinhu izvozvo chisungo chamakasunga mukatoda kuti chinosungwa nenyika yese. Musangano weZANU-PF maprovinsi yese akagara pasi kusanganisira utungamiri hwepresidium kudzika pasi. Ndechekuti tinoda kuti VaMnangagwa varambe varipo vachitonga kusvika gore ra2030. Right, muri kuzvinzwa zviri kutaurwa apa, muri kuzvionera mega. Zvikanzi nyaya idzi pataidzitaura panapa, vanhu vaiti munonyepa, ZANU-PF yakabatana, munonyepa, zvakazomira zvakadai so. But apa vaSupa Mandiwanzira vari kutaura vega kuti zvoni pane vaibvumirana nazvo nevaisabvumirana nazvo. But tazoenda kumusangano takaona kuti igwara remusangano, handizozvisangu kuti igwara remusangano rere kusatedzera constitution yenyika kana kuti chii, but hanzi maprovinsi ese akazobvumirana nazvo. Mawanayo mahwani chaivo chaivo, ende zviri kunzi ndimi imimi vekumasero makavatuma makavatuma kuti aiva vanotaura kuti mukuru ngaarambe aripo kusvika 2030. Vakati imi moda kuti VaMnangagwa varambe varipo nekuti muri kutarisa kunge Zimbabwe inhandare yebhora. Muri kuona number 9 ari kungomwisa 10 minutes hadzisi kupera wakupidza chibodzwa. Dzimwe dzenouya apidza chimwe chibodzwa. Mukatariwa mutambo ngauenderere mberi, number 9 ngaarambe aripo, hapana substitute. Ndo zvamakataura, ndo zvamuri kuda. Saka taenda kuconference pakapinzwa chisungo ichi kuti chabva kumaprovinsi. Hapana akasimuka akati hatisi kubvumirana nazvo. Conference yese yakati tazvitambira, tinozvida. Kana tichiti pamberi negwara romusangano weZANU-PF, tinoreva kuti zvinhu zvinenge zvasungwa mumusangano weZANU-PF zvasunga munhu wese. Hakusina anoti uku ndiriko kana kuti handiko, tese tiriko panyaya ya2030. Tiri kungofollowa gwara romusangano weZANU-PF. Saka hapana anofanira kutya, nekuti izvi zvataakuita izvi hazvisi zvagomo guru, hazvisi zveMandikalent, hazvisi zveMidlands, hazvisi zvaMasvingo, hazvisi zveMati South. Ndezvesungano yakaitwa nomusangano weZANU-PF kuBulawayo conference kuti ndizvo zvatiri kuda. Tisati taenda kuconference taigona kungoti ndezvana Mukotsa, taigona kungoti aiwa ndezveHarare kana kuti ndezveMasvingo kana kuti ndezveBulawayo. Iye zvino hatina mukana iwo, ndezveZANU-PF zvakatsungwa navanhu veZANU-PF. Ruzhinji ndo zvavakati zviri kuda. Saka hatidi kuti paite dambudziko rekuti chii chiri kuitika. Tiri kufollowa gwara romusangano weZANU-PF zvakasungwa kuBulawayo, ndo mafambiro atiri kuita. Hanzi zvakasungwa kuBulawayo ndo mafambiro atiri kuita, ndiro gwara remusangano ratikuita sei ratiri kutedzera kuti 2030 VaMnangagwa vanenge vachipo. Mazvinzwira mega vaSupa Mandiwanzira vachitsanangura zvizere pamusoro penhau ye2030. Handitika ndo nyaya yanga ndichifamba nayo zvamanje manje. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, truth is by for now. Ngatisangane muvidhio rinotewera. Warwara here? Washungurudzwa nemweya wetsvina? Uri kutsvaga wekuroora kana kuti wekuroorwa naye? Wakabirwa here? Kana mhinduro yako iri hongu? Yes, warangarirwa. St. Angel's Apostolic Church present crossover night with the Bishop Samuronda live in South Africa. 31st of December, time 8 p.m. till 6 a.m. Venue, Lord Kanyile Community Hall, Ivory 2, Midrand in South Africa. Healing and deliverance.
well as one-on-one sessions available. For more information, please contact the numbers on your screen. Uyai tiyambuke tiri pamwe chete muchitima chemweya.